Right, maStreets a social media ayo. Oya zina tisi maStreets apatiri mu maStreets chaimo chaimo. Matru kuru kura neve chidiki chinzo kuti wo arukurara masei upenyu avo. Apano ndakagara na mkoma wendi nao. Vatoda kuti tinge tiriti nombo kuru kura nao. Mkoma makadi enyu. Indo fara muno ndinotenda kuti muno ndigamuchira panguva yakadai sekuti handisi kuziya kuti ndimwari akutuma here kana kuti aiwa tinotenda zita munonzani mukoma ini zita rekuberekwa ndinoitwa Elton Maxwell alright kana kuti Tinashe ndine mazita 2 alright mukoma Tinashe mune makore mangani mazita ekuberekwa right now ndine makore 20 years I'm 20 years old 20 years old mukoma mungada kuti tsanangurirawo kana rondoke upenyu hwenyu kuti kubva muchikura kusvika pari nhasi chii chakamboitika kumashure kusvika pari nhasi kubva pakutanga handidi kunyepa ayo grown up in the ghetto ndakurira kumbare munhu maize munhu saka the life ndakararama inini ka ndakanga ndiri munhu angaribo vandichikura ndichiri mudiki ende ndandiri munhu aitonzwana nevamwe ende life yangu kandi kunyepa but pandakazokura manje ndakutanga kusangana nevamwe vangu vandimukona through kuti ndakakura ndiri munhu wekuti handaiziva saka the moment ndakatanga kuenda kuchikoro zvakatangira ndichiri kuchikoro kuchochisaka ndakadzoka kuchochisaka then kuchikoro ikoko ndopandakatanga kudiscover talent ramu munoziva kuti haungotange nekudiscover talent it's a hard thing saka the way andakaenda nayo kuchikoro ndakasangana nevanhu vanga vatodiscover matalents avo kudhara vanga vava muindustry kudhara ina I mean artist alright but tisati tadzokera ipapo tisati tasvika ikoko mukoma toda kuti timbokurukura zvinhu zvakakukanganisirai upenyu hwenyu zvinhu zvakaita kuti upenyu hwenyu muone kuti izvinhu zvakandikanganisira upenyu musanyara zvenyu ndozvatiri kuti munatsotsanangura kuitira kuti vechidiki vange vari vanobatsirika uyezve kuti mumakazi muri kuzvikunda sei inini handidi kunyepa nyaya yamatanga ika inyaya inotondibata zvakanyanya kozi ndanga ndiri munhu wekuti handiaiziva kuti ndoita sei mukona kana kuumba cheko cheko vabereki mukona pane pangoti vabereki is not enough you know it's not enough for the person sometimes zvandinenge ndichida inini ndiri munhu wekuti andai understand kuti ndofamba sei saka endhapo ndakutora maDrugs ndaitora maDrugs ese handidi kunyepa I use the one anoti mbanje ndiyo ndakatanga nayo kozi mbanje yakangokura ingori famous kwatainge tiri kumbare taingoona ndo yainyanya kuwanika yaisingatinetse kuti chaita ingeri popular inge nembiri saka the way ataitura nembanje ka takatanga tichifara tichiti zviri bhoo through kuti zvinhu zvinyowani kwangatiri tanga tisati taziva maside effects azvo you see alright makatanga kubhema mbanje manga makura sei mbanje ndakatanga kuibhema ndiri form 2 alright form 2 15 years that time alright and that time ipapo ka zvakabva zvatanga kutondikanganisa mbichana ndichidyiwa mbichana saka by the time pakabva pauya anonzi mangemba alright mapiritsi ndoandanga ndakumborova the way nekuti mbanje akapedzisa satondi dhaki nekuti munoziziva kuti uchinjika kwakuchijaira unopedza usachinzwe alright saka ndakapedza ndakurova mangemba ndoanga akuda kundipengesa akuda kutonditadzisa kuti it's a career yangu zvakanaka kozi ai saka apa mai marova muri kupi kumbare ndaimaruva ndiri kumbare kunonzi kumatirerini saka ndoda kuti munatsotsanangurira mukoma kuti ukama hwenyu nevabereki handi vabereki variko kumba ukama hwenyu nevabereki hwakakanganisika papi nenyaya yekutora yekubhema mbanje yekutora mangemba maDrugs amaitora ndapi maDrugs andairova mbanje ndoyekutanga ndobva ndati mangemba ndataura ndomapiritsi anodzura mapenzi aya ndoandaishandisa ndobva ndati guka remanje manje mutoriro and ndo the thing chakazonditadzisa ndikati chii chakazondivhiringidza kupfuura mamwe maDrugs ese ndo chazonditi inini ka ndichi aiwa handichadi ndava kuda kumboita zvimwe at least ndikagara ndiri munhu anenge achifamba namwari
Ore, tiri papo ka, mkoma ndoda kuti munatso tsanangura kuti ukama wenyu imimi nevabereki. Nevamwe vamaigara navo ne amane shamwari wakakanganisika zvakadi nekuda kwekutora zvinodhaka izvo. Yeah, you see inini ndiri munhu kuti mukuru wamaDrugs andishande andasina kwandoenda kubasa. I mean nandi mwana mudiki. So the time ika ndasina kwandoshanda ndasina kwandowana mari. Saka enda hapo ndakutobira machembere padhene vabereki vangu inini. Alright. Because it was I right now. But what was going? Chicha itika mandiri. And this is VC, you see. Sandabe and Daku Basunza get us a TV. Nadumbo by TV. Alright, I tell you, ha yango yenyuza achada anoita disturbance everywhere is ndiyo TV ya makati uba iyo ndo yandaka abva ndanoitengesa ndikatenga maDrugs ndobva ndatanga kutoda kwa ndichida kuti inini ka ndireform because andaikwanisa kushana kuita life yangu ndisina uri wa maDrugs. Ore saka TV maka ya makaba ya anga irombese uye makaitengesa mari akemi yacho. Yeah, ETV, I see TV yekuti tingati diki. Alright. Yanga TV hombe yakatotengwa nemari yakawanda. You see kune ma plasma ariko mazwano. Yanga vakatotingati vakatumirwa kwazi kune brother yangu ku South. Ndo yakatumira TV we kwazi neto zvimabasa baso zvema zvima hassles izvo. Saka vakaitumira ndo yandakazotora. Saka vanhu vabereki pamba havana kuzviziva here kuti TV yabiwa nani. That time yakaitika nini ndakasvika kupamba that day ndaitobva kwanda event ndakarwa nechikara. I don't know. Ndo tsika pakutozo noti ah mahwana notanga saka ndakabva nda deza moms kati moms manje ngezi confirm kuti munesaripo but then pamba sina munhu saka moms yangu yegesa vanditi tinasho wauya ndikati enda uya mama ndobva yati fanotase cheramba ah ndikati nyaya kucheramba imwe nyaya ndango amene ndakafambisa si yanga ya airlock yanga yakundishandisa ndakango ita zvongotiwo mugonyekera. It didn't 2 minutes time nangandato ita zvandakaita TV vandaitora ndakaisa muchingo chi cardboard changa ndinacho so changa chiri mumba ndingati changa ndakangochiwanomba but aiwa vandatorwa TV yangu ndikatange chii munhu ari kuenda kwazi ndaimboita zvimazondo kudheni kwangu ndongoita zvimazondo saka ma cardboard aenda imashansa kuti kubvura kubvura mazondo saka ndakabva ndangochiputira putira pandangoita zvandakaita pandabuda and hapana akandiona saka besides TV iyoyo zvimwe ndezvipi zvamaka masina makadzvamura padini. Ah, but Jenny, inini ndakabva zvinhu zvakawanda tikatanga kuzvitaura tikandingotaura zvishoma zvacho ndakamboba chisaga chechibagi yanga iri like 50 kg yanga yakazara nechibagi chibagi icho tandachikohwa tatochirima chekutodya padheni kuti vanhu varara matengesa kuti muwane maremaDrugs eda maremaDrugs zvekuti sakurova kuti padheni vanga vakutoziva kuti munhu ari kuba ndime kana kuti vanga vasingazivi. Mukona zvinoitika panyaya yemaDrugs handi kunyepa. Kana wazobvunzwa nyaya yacho yakuitika soka unozviramba. You see, unozviramba nemwe wei yekutika vanototi ndoti ah but hangadaro. Ah serious. Saka vanga vasingatozivi kuti ndimi muri kusimudza masimba. Havaizviziva, havaizviziva kozi dai vakazviziva ka. That time kadai vakabva vandiidzinga kumba. Saka time yamakazodzingwa padheni chii changa chaitika? Teme ndakadzingwa padzeni ndo teme kuti andikunyepere mukoma zvinhu zvaitika pandiri ka ndandawesa because sometimes I was nchibva kwandaibva nditi ndandakatonetawo zvangu ndichitotongozorora saka the time yakandibata the way maDrugs saka ndakangotaka kumhanya pandandoita se because munoya musoro wangu wakupisa mukoma the way ndandamaita overdose. Alright. And then overdose maDrugs. Some surongo kupisa that way. Vandano manya pa tape. Vandai some surumvura.
chungo dishanya vazato wezera. Alright. Saka the time ndake samsoro mvura ndakati ah ndichasi kurara cheko cheko. Zvakaramba zvaramba kubatsira. Saka ndakabva ndatanga kuita noise. But then noise yaya kuti ndatenge munhu ari kuryesa. Ndaifunga kuti pamwe ndikaryesa music because inini I'm into music. Saka ndaiti ndikaryesa music. Zvinogona kunditi chochi musha but zvakaramba kushanda. Alright. Saka ndanda kutishaya kuti ndoita sei ndakaita zvese. Ndakatombosvika pakutomboita noise violence. Alright, my tombo with the violence ninya ema drugs. Ema drugs. Saka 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 chinditsana ngure kuti vabereki vari kuzviziva here kuti muri kuparisa. Right now I vaya kuzviziva. Because by the way ndakazonzwisisa kuanda kumbo ninya emutori yo. Ndambozvitaura ndikati pandakarwa mutori ndobandakabva ndati aiwa izvi hazvichaita. Mutori wakandi kanganisira upenyu wangu zvakanyanya. Because mutoro unokanganisa unodhaki unokanganisa mu. Alright, so mungada here kuti timboenda kumba nemi tinoona kuti vabereki vari kukugamuchira sei. Maneshamwari andinga zvipikise kana kuti ndingati problem nazvo because I need them. Vamwe vari mukati meupenyu hwangu inini. So I know they play a role in my life and kwanise kwakuna munhu anorara mari ega hakuna munhu anoshanda ari ega saka life yangu inini ka ndinotoda kutoti because ndakatendeuka ndava kunamata mazuvano keria yangu ndakuenda kuchechi mazuvano ndinopinda inonzi Pentecost inonzi the Holy Ghost Feast Ministries. Alright. Ndinototi every Sunday handishayiko muimba yaJehovha ndinenge ndirimo imomo ndichitobata nevamwe ndava kutoitawo zvekuti kuti ndikaona vamwe vachiitawo izvozvo ndotoendawo ndovaudza kuti amana ka data demazama kunzwisisa kuti life haisiriyo iya murikuita. Alright, udai vachinja. Kurai ndofunga murungo zvinzwira panapa ndina mukoma vandina vatiri kukurukura upenyu hwavo hwekutora zvinodhaka vachitsanangura kuti zvavakanganisa kusvika papi ehe iye zvino timbononwira mvura.